Rara. Eish. Ndomudza. Ndingozomudza vangwana ndikadumudze. Ndumudze. Baby. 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 Muka. Muka my love. Muka sweetheart. Ukumboona here kuti ukusimba mudiwa wangu. Umbozviona here kuti ukukora. Kusimba kuri kuita urikuzviona. Unofana kupota uchitosendera namamwe mapictures. Vazviona kuti mukwasha arikugona basa. Watosimba so. Zvasiyana nezvanga uri pokutanga. Haupaipha zvasingaiti. Haupaipha zvasingaiti. Unoona kuti haiwa kumba kwenyu hakuiti. Uona chete masimbiro ari kuita. Zvinova kuti watokora. Wakutofata wakapfeka bonnet. Wakachiriziva here. Wangorega kupfeka night dress nhasi hako. Asi unoziva ndakutengera matatu ose. Wangoregera nekuti hauna kumajaira but ndiri kupfuya. Ndinoona kuti panapa ndapfuya vanhu. Aiwa unofanira kuti potosendera namama wako wachiona kuti mukwasha anogona kuchengeta. Naishomba. Aiwa Aiwa shomba. Ona chete. Inguva dzamurundi mudzi. Kuti mapozi tawakakuruwa mazuva ano. Kutsvukira kugulowa. Shumba inguva dzamurundi mudzi. Aiwa ndangoti. Aiwa chimungotira sewe nezvamurundi mudzira zvacho. Asi zvekuti wasimba hako mukadzi wangu. Alright. Abereki vako vanofanira kuzviziva. Muri kuchengeta shumba muri kupfuya thanks. Ndichitavasendera mapicture acho waone. Aiwa zvekupfuya ndokupfuya zvako. Ndozvinoziva ndokupfuya vanhu. Aiwa. Ndinoti kalife kari kurarama ndini ndiri kukonzeresa. Aiwa ndokupfuya. Aindochengeta mani.